Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. I sabotaged my best friend's marriage, their bond, with a fake voice note. Vachiri vose zvavo mukoma, but mahwani. So ininiwo ndiri kurarama ndiri kuno kumhiri kwemakungwa zvekare nefriend yangu, iyewo akauya, but ndainge ndichida madhamu vake zvekudaro ndini ndakatanga kuuya kunoku, then madhamu vake vakachizouya, kukazouya madhamu vangu. Ipapo mukoma ndakangopesanawo nenguva, ndakatora nguva kuti ndinge ndichisvitsa shoko kuna madhamu best friend yangu. Vakabva vati iko zvino zvazvichaiti nekuti iye mukadzi wako ava kunoko, ndinenge ndava kusema. Asi dai kwanga kuri kunzi ipo paya patainge tichiri tega kunoko, andaikwanisa kuti tava kungobvisana nzara pachedu. Saka akabva achizoramba akati haizomboudza murume wake kuti ndainge ndamusvitsa shoko. Ndakangorwadziwa mukomanashe, sezvo ainge ari munhu wekuti ndaiwanzokuita majokisi naye ndichitofungidzira kuti zvimwe kuda zvichaita, but ndaingozeza chete kusvitsa shoko, plus ndainge ndiine dzimwe dzandainge ndichimhanyidzana nadzo. Saka ndakaona kuti ndimbotanga ndadhila neavo vandainge ndichidhila navo, then after that ndobva ndachizodzokera kwaari. Saka madhamu vangu vakazokasikawo vauya kuno vava kundipa pressure, ndokubva ndachizoti vange vachiuya kuno. So mufesi akazoti auya, ndarambwa nechimoko chake paya, ndakazosangana neyavanoti deep fake. So ndakazotanga kudzidzira kuti chii chinonzi deep fake, ndikabva ndachizoenda kunonzi kudarknet. Ndakaenda kudarknet mukoma, imwe intaneti yekutoti hamutoizivi. Ikoko unokwanisa kutongotsvaka munhu kunyange anokwanisa kutokugadzirira kana mapasipoti chaiwo ekunyepa emuno muBritain. Ndaendako kudarknet, ndakabva ndachizotanga kutsvaka munhu aikwanisa kundigadzirira deep fake audio. Ndakashandisa mari yakawanda yekuti kana ndikakuudzai, kana nemi munokwanisa kushamisika, asi shungu dzangu dzainge dziri dzekungoparadzira friend yangu marriage yake, ndo painge paine target yangu. So ndakazoti ndataurawo neumwe mukomana, is a Russian guy, taitotaura through a translator. Kudzamara ndachizowana mafone numbers ake, ndokubva achizondiudza kuti iye he is in Russia, but ndakaona sekunge ari munomu muUK. Takataura kwenguva refu, akandiudza mari yaainge achida, ndokubva ndamutumidzira mavoice notes, uye zvekare ndakanyora zvose izvo zvainge zvakataurwa pamavoice notes kuitira kuti ange achikwanisa kuzoita translate. Ndakabva ndachizomunyorera zvekare zvandainge ndichida kuti ange achizondinyorera. MaRussian musaita zvekutamba nawo. Akangonditumidzira chimwe chiapplication akanditi fortunate enough friend yako anoshandisa Android. If it was going to be an Apple phone, it was going to be very difficult. Ndakatumidzirwa chiAPK, ndokubva ndachidownloada ndikazochitumidzira friend yangu nerimwe zuva tiri tose, ndikabva ndakasika ndainstalla. We were busy drinking and having a braai. Ndikamukumbira foni yake, ndikamuudza kuti painge paine music yandainge ndichida yangu Spotify yainge ichiramba. Ndakatora foni yake, ndikatanga kushandisa foni yake tichiridza music paya. Tainge takatogara nana madhamu, ndakakasika ndikainstalla chiAPK. Saka chiAPK ichocho chinoita sekunge a remote control. Iwewe hautombozvione kuti mufoni mako munenge maiswa application, it will be hidden. Asi munhu uyo anenge aisa chiapplication ichocho, muridzi wacho, anenge achitoona zvose izvo
zvaunenge uchiita pafoni pako, kutumidzira zvekare nekudhilita mamessages. Saka ndakamuudza kuti aifanira kuti ange achizotaura necontact ipi paWhatsApp. Saka contact iyi contact yaambuya vake, so iye aiti kana akataura navo then murussian uyauya obva achizotaurawo navo, noti zvinoenda kure, achingotaura navo nechirungu obva adhilita. Nerimwe zuva wakazoti uri usiku ndopaakabva achizotumidzira chideep fake voice, akatoita zvekutorekodha. Ndokusaka nyaya yacho yakanetsa because vanhu vakati aiwaka, this is not a forwarded audio but wakatorekodha kaiwe. Saka it was recorded not from his phone but from another phone that was a clone phone, uye zvekare it was a cloned deepfake voice mukoma. Ndo zvakaitika izvozvo, achiudza ambuya vake kuti ainge achivanzwira shuga and achivaudza nezvemubhurugwa make. Ndizvowo izvo zvakaitika mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Handisati ndaita give up, ndichiri kungotarisirawo kuti nerimwe ramazuva ndichazokwanisa kutorana nemukadzi wake, noti zvekuroorana but ndinotomufila zvekudaro. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Naimiko zvazvakangooma azvo veduwe. Hanzi kutori nezvimwe zvima-application zvekuti munhu anokwanisa kungoinstalla chiapplication chacho mufoni mako then anenge ava kushandisa foni imwe foni as a remote control, achitoita even maconversation nevanhu pafoni pako. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakaenda kunonzi kudark internet kwandakasangana nemurussian wandakabhadhara mari yakawanda kuita inonzi deep fake voice. Yei yama1. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Mukoma Nashi ndakambotumidzirwawo mari yerent by mistake this other guy uyo ainge akandirwadzisa. Ohodo mukoma, mungati mari yakadaro ndingaidzosera here? Ndakaenda ndikanoiwithdrawa mari iyoyo paEcocash, ndikairova. Akandifonera mukoma Nashi, akandifonera ka1 akabva anditi Elizabeth. Ndikati ko kuri sei, long time no talking. Akabva anditi ndaita mistake wena, ndanga ndichida kutumidzira mainini vako mari yekuti vange vachibhadhara rent but ndakanganisa ndikatumidzira iwewe. Ndakaputika nekuseka mukoma, ndikagara pasi. Apa ndainge ndakabata pizza, quarter chicken uye zvekare nemadrink andainge ndatengera vana vangu mukoma. Kana vanhu vakashamisika ndichiseka ndichitaura naye. Ndakazomutumidzira mapictures ezvinhu zvandainge ndatenga, ndikati iwe ndo renti yako iyoyo, ndava kutombonodyawo nevana vangu. Handiti makangotidya mukangotisiya takadaro here, nekuti makatiwana tisiri vasikana vakakwana mukaenda mukanoroora zvenyu mhandara dzenyu. Akazoti ondituka akati Elizabeth, bratshit yako hauna kukwana, ende kana ndikauya kuHarare uchaona zvandikuda kukuita, ndichakusungisa. Ndikati newewe ndichakusungisawo pose apo pawakarara neni uchindinyepera uchinditi uchandiroora. Ndiyowo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Elizabeth. Hanzi akatumidzira Ecocash kwandiri by mistake
iri mari yaainge achida kutumidzira mudzimai wake. Hanzi ndikailaza zvangu mari iyoyo. Vakatenga pizza, vakatenga kota chicken, machips, madrinks, vakadya zvavo nevana vavo. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine nyaya iyo yandiinayo, ndichida kungopa vanhu yambiro. Kunze uko kune varoyi mukoma, kunyangwe munhu achitofamba nemotikari yakanaka unokwanisa kutongoroyewa because unenge watukana nemunhu. Enzwaiwo izvo zviri kuitika kwandiri zvekare nemurume wangu nemwana wedu. Mwana ndiye atova very serious. Saka we were once stuck in traffic tichida kuenda kutown. It was early in the morning. We were stuck mukoma for almost 2 hours tichibva kwedu kwatinogara kubudiriro. So pane vamwe mother avo vakazongopindira pamberi pedu. Murume wangu ndikatombomukaidza ndikati chingosiyana nazvo, but iye akabva ati vari kuda kundijairira because ipapa padai kwanga kuri kunzi takwesherana, handiti we're going to be late here. Ndokubva atanga kuvatevera achivamhanyisa. Takazoti tava kuda kusvika mutown ndopaakabva achizovabloka, akaburuka motikari. Vakapanika vakamisawo motikari yavo. Ainge achida kuvarova, but mukoma madha ivavo iniwo pandakaburuka mumotikari ndainge ndichida kutovapopotera, but ndakangonzwa hana yangu ichirova. Iye murume wangu anoti haana kuzviona izvozvo zvandakaona, but ndakaona vachibvisa ring iyo yainge iri kuruoko rwavo rwekuright vakaiisa pahuma pavo apa. Zvakangoitika very fast, vakabva vatoipfeka, but murume wangu ainge akamira achirova-rova windscreen ravo anoti haana kana chaakaona. Usiku hwacho ihwohwo mukoma pamba hatina kurara. Ndakaona gudo. Pandakariona gudo iri, it was somewhere kuma 6:30. Ndikatoti honai gudo iro, ndichitoudza malodgers edu, but hapana akariona. Ndikaona kuti ndainge ndichiona gudo iroro ndiri ndega. Ndakakasika ndaridha ndikaona zvainge zvatoitika kuti zvainge zviine chirevo. Ndikabva ndachizopinda zvangu mumba. Ndakaudza murume wangu, iyewo akazobuda. Hamene kuti dzainge dziri nguva yemukoma. Paakazodzoka mumba aita kufemereka achidikitira, akati akaona gudo rainge rakamira pasink richisuka maplates ainge aripo pasinki ipapo. Mwana mangwana acho makuseni mukoma akamuka achinetsa achiti ainge achida kuitira tsvina muceiling. Tikatombomurova tikati wava kupenga here iwewe. Ndokubva achizotanga kurwara. Aipisa muviri mukoma zvainge zvichityisa, kuzonosvika murume wangu azoti ngatingomuisai muceiling macho. Takaenda mupassage tikavhura chimwe chidhoo chiya chekuti unopinda muceiling. Murume wangu iye ndiye akatanga kupindamo muceiling macho. Mwana kwava kuchizotevera. Simba raainge ainaro mukoma, akakwira ladha iroro zvemaseconds asingatombotyi. Akakwirawo muceiling. Baba vacho vakamupa chimwe chipoti, ndokubva aitira tsvina muchipoti muya kwava kuburutsa chipoti chiya. Ndokubva ndachizonoflasha tsvina iyaya mutoilet. Hazvina kugumira ipapo. Iniwo masikati ndakangonzwa zvichingonditi ndinge ndichikwirawo muceiling ndichiitirawo tsvina muceiling imomo. Ndakangotaimira ndikatorawo ladha. Kozvivindi zvandakaita ipapo, ndiri munhu wekuti ndinotya kana kukwira pabhaketi chaipo. Ko iro ladha mukoma, painge pasina kana munhu ainge akandibatira ladha racho, asi ndakakwiramo muceiling ndikazvibetsera muchipoti ndikaburuka mukoma. Munozviziva kuti kana woburuka uchibva muceiling ladha rinenge rava kufamba-famba, but rakatoita sekunge rainge riine munhu ainge akaribata. Ndikaburuka zvakanaka. Murume wangu naiyewo akazotanga kurwara, akaita sekunge achafa asingachakwanisi kana kufamba. Pandakangonotora ladha chete panze. Ndakadzoka mumba ndakamuwana ainge
akandimirira achiti ainge ava kunzwa senani. Paakazoburuka muceiling, yainge yatova njanji. Saka mother ivavo aisuspect kuti ndivo vakatiroya. Mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi murume wangu akatukana nemunhu mutraffic jam. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mukomana uye zvakare ndine makore 33 years ekuberekwa. Mukomana achi ndoda kureurura kuti ndakaromba kuti ndiite mari, asi urombwa hwangu hwapanduka mushure mekunge ndakanganisa mhiko dzandakapiwa nasekuru avo vakandirombesa. Nyaya yangu yakatangira apa. Chakaita kuti ndizoromba mukoma kwaiva kusada, asi ndaidza kuzama kuchinja upenyu ndibve munhamo yandainge ndiri mairi. Iniwo ndakakurira mugeto muHighfields. Ndakakura ndichigara namukoma wangu, saka ndichipedza chikoro ndakatanga kuita chichange money. Saka ndakazoita friend yangu. Mukomana uyu ndainge ndasangana naye muHarare tichiita basa rekuchinja mari paRoadport. Saka friend yangu yakazotanga kuita mari kundidarika zvandisina kunzwisisa, asi tichishanda basa rimwe chete. Saka ndakazomunyengerera akandiudza secret yake kuti aiva nemunhu aipota achimubatsira. Akanditi munhu uyu kubatsira kwaanoita, anoita zvechivanhu nechiprofita, anosanganisa. Saka iwewe unosarudza semurapwa zvaunenge uchida. Saka nekuda kwesituation ndakazokumbira kuti friend yangu indiperekedze kuna sekuru ava. Takaenda tose kwasekuru ava vanogara kuEpworth. Pandakasvika kwasekuru ava havana kundipa chikwambo, vakandipa bute nekamudzi kekuisa muchikwama. Sekuru ava vakanditi mubhadharo wangu kana uchinge waenda kubasa kwako, ndoda 90% yemari yauchashanda first month ndiwo uchange uri mubhadharo wangu wandinoda chete kubva kwauri. Ndakasimuka ndikaenda ndikatanga kuenda kubasa zveshuwa. Mushonga wasekuru wakashanda. Ndakabata mari yakasvika iyo kuita $3,000 pamwedzi wekutanga, asi ndakabva ndachizoita ruchiva nemari. Handina kuendesa mari yakakwana, ndikasara neimwe ndichida kutenderedza imwe mari because ndakaverenga ndikaona kuti saka sekuru kana vakatora 90% ini ndikanzi ndinotora 10% zvinenge zvichireva izvo kuti ndinenge ndangowana $300. Ndikati ishoma mukoma, ndikati ndombotenderedza imwe mari ndozoiendesa kwavari sekuru ndisingazivi kuti ndainge ndichitokanganisa mhiko dzangu. Asi pandakasvika nemari kuna sekuru havana kuramba kutambira mari yandainge ndauya nayo. Pandakapiwa zvinhu izvi maiva muri mugore ra2020. Saka this year ndipo pandakatanga kuzosangana nematambudziko. Dambudziko rakatanga pandavhura mashop kumaruzevha. Last month ndakatambira foni kuti mumashops angu hamusi kupindika. Padhoo reshop pakazara nyuchi. Hazvina kuita zvitsva kwandiri nekuti usiku ndainge ndisina kurara nenyuchi. Zvinhu izvi zvichizoitika dzainge dzakazara padhoo rewardrobe mandainge ndakachengetera mari. Saka pandakada kubata makii emotikari ndakabva ndatanga kurohwa nezvimwe zvinhu zvainge zvisiri kuonekwa, zvichitaura kuti ndinoda pfuma yangu yawakadya. Saka ndakazodzokera kuna sekuru ndichida kubatsirwa nekuda kwedambudziko randava kusangana naro. Sekuru ava vari kuti ivo vanoda $5,000 kuti vandisunungure, but dambudziko ravapo mukomanashi handina kwekuwana mari nekuti pose pandakaisa mari hapasi kupindika, pakazara nyuchi dziri kuruma pamwe chete, uye zvekare ndinenge ndichirohwa nezvinhu zvisiri kuonekwa. Saka ndakazama kubata friend yangu yakandipfurira kunoromba ndichida rubatsiro. Akanditi haakwanise kundibatsira. Kubva ipapo haasi kubatika pafoni yake.
saka ndakaudzawo veukama hapana ari kuda kundipa mari yake kuti ndiende kunobhadhara n'anga. Mukoma pari zvino ndaibva nekurohwa nezvinhu zvandisiri kuona. Muviri wangu wangova nezvivanga nekurohwa, saka ndauyawo kuruzhinji rweZimbabwe kuti mundibatsirewo. Ndatambura nekurohwa, nyaya yacho yakarebesa. Ndichaedza zvekare kuti ndinge ndichiizadzikisa. Mukoma munokwanisa kundibvunza mibvunzo apo pamunenge musina kunzwisisa. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu ava hei pakaipa, hanzi pose pandinenge ndabata panenge pakazara nenyuchi, uye zvekare nyuchi idzi dzinozoita kuti ndinge ndichirohwa nezvinhu zvavari kuti vanenge vasingaoni. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi wacho akandipfurira haachabatiki. Woita seiko mukoma vedu ava?